Mbare. Unangoti Zimbabwe. Yeah. Very, very modern, proud. Gossage. Oh, all about both Zagazara. You are putting a kid in the to be Africa to do, but that never starts here. I could say, you got out. KFC. KFC no jail. Oga borrow second side. You matters. Majano for I say I never seen over. One and the mother is one and the gun and what band? Take it. I will what would be for us after you are move with the I want to think it this way. Quasha does never for it. We don't pizza about my baby. No, that you when you had a motor and then picture and a man I'm going to babong. So far as much one, you want to a picture and a man about voice about Facebook. Oh, one would have a picture. That did. That Baba. That is how the Kanaka will go sanitize. What Wakapata shower, you know, I was good with the Vanamaza. You have a much like me, my people is dead. I usually know what to do on a plastic. What are step balance? In the wood and Panamas is so that. I don't know. You're going to go to Ramazi. Tower of Munofunga, what are we as a junior tutor as sense? What did they do? Considering Kida going again. Aurambe, Opanya Bodu. Bisa. Tabi again. Pineapple.
Ari. Aba Mhlanga. Chazora sikachamba. Ipa manje dora chungu kaza kutona chida cheke la changu ndo tafuta automatika chungu nenda kumuzira always which are going to chamba chamba ila mwaje kapa mwaje kutona ngezi tope kwa upengeri ndo chiniba ngoje ndo mada kumenga Chimimba. Those madman in. Chafuzika. You know Chimimba, what they got dumbuga about what I'm doing. Ongoa Simba. Ongoa Simba. Tabeka dili primary level je ndibeko ali kanga bishotu ine yakazoma kashotu kakaita yeke mkenga yakati kuti kana nesabuya bikazi bana mongo ja kati dili primary ayeko kuti da kana seko da to Chimimba une makore mangani twese binogazi baba ndakanotena 48. I was born 1978. You man. Half past 12. 27 August, half past 12, 1978. Wakaenda. Mwana wa baba nseke sai. Wangubuta chitupa cheprasi ndo zauti kumsaka. Aurambi. The papi. Shaman. Those that are going to go to that Tafadzwa. Doesn't take a move. You don't know how to I'm you might have got the one but I don't go the evil. But that is rich. But you see, when you go and meet by I go over the white. And I don't need to. I think I take it to a country, go back to Baguni, to a country tomorrow. And that's it. Uno Ajita group and Chimimba. But I go to Chimimba. I want to end. Second cut one. Roddie. Roddie. I bar. Kuruajo Shangu. Chikwa namwe. Ndiro gara tsomera mpane wama yo jangu aripo chimokoja chokuti. Anadawa ari mpana wami. Rambo. Ada unerwa bichimimba again. Yes. Akakapiwa. You're busy when you be like this. I yakatibwa achaita gasi. Airi bomko. Baba zangu matu. Dalaga kana maipotele na mezire. Isitseka kuyini. Bazi kurada de baba ambika baba. Kana maipoto. Ndona twakazi kubanyana. Denge twakazi toto kuchena. Chena madudu wana. Saka kutaura kuti vakadzi ana mhomu zedu vainakirwa kudhara zvese vachingozvara naye Kada no zoma munodaro utatutomesa nini
ndakazvingedaiswa nechidhoki charakapedza kugara nachizvinonzi manyara neipapo vazinoroja nekakajanu vazinoroja nekune 50 gachawa ndatotoma abadheni unayo murumu mune siri ndobuda panze pesha mtikati kwekuchinaya icho chanje inonotsvaga bhachi rako bozi rumire siri kaumbonzwa mvura ka nenamubuditswa but handisi hwari kana kanosiya zvinhu zvangu ka ndangobuda nekachesto ndori varakatsomwa ngeji yangu yakati ndakazviziva ndichika nekabhara kanekachesto kusvika tutipe pakati apa kunakiro apa ndikutaura ndatosiya kasini ndikonamburo katora achazoba kuti ndimuna kumukaona aiwa ndichauya kumba chauya kumba handiri pamba peri chii apa unokakisa here hauna mazino ke unokakisa se kabhebhi kawakwasiyaumba nemazino here kanemurimi nemuromo nerurimi ave munoita kutsenga rurimi iko kachivumburudza vaviri aitora vazvisadza vari kuzvura iri bomdara